Nhengo dzechikwata chiri kudaidzwa nezita rekuti #tajamuka chatanga urongwa hwekufamba muzvitoro vachizadza zvinhu mumatrolleys zvinogadzirwa nekambani yaamai Grace Mugabe inonzi Alpha and Omega. Kana vachinge vapedza kuchaisa zvinhu izvi patiri, vanobuda muzvitoro vasina kubhadhara vachiti zviri kudhura. Izvi vari kuzviita vachikurudzira vatengi kuti vasatenge zvinhu izvi nekuti vakaramba vachizvitenga kupa simba kumhuri kwaMugabe. Pavanga vachiita izvi, vanga vachizviita vachipomera hurumende mhosva yekupasisa mutemo wekuchengeta kambani yemhuri iyi. Mutori wedu wenhau weZimDI TV News anovabata vachiita izvi muguta reHarare.